tishongedze muviri baba tanyere baba tanyere baba tanyere baba tanyere tishongedze muviri baba tanyere tishongedze muviri baba tanyere baba tanyere baba tanyere tishongedze muviri baba tanyere tishongedze muviri. Tete makadi tiripo makadi zve. Aiwa tinotenda Mwari. Ini ndoda kutanga nekubvunza kuti Madzibaba Petros makavaziva sei? Madzibaba Petros ndakavaziva mushure mekunge hanzvadzi yangu ndiye akatanga kuenda kusowera Madzibaba Petros kushamva. Kubva anoudzwa tsananguro dzaakaudzwa kuti ndanoudza baba namai kuti vauye kuno. Iye semunhu anga asingauye kupi kumusha, zvakamuremera kuti abve kushamva aende kumusha kwamusiwa kunoudza vabereki kuti muri kudiwa kupi kumasowe. Akabva ndifonera akati uyai tisangane kupi kuno kushamba. Ini bva ndabva kumusha kwamusiwa kubva ndaenda kushamba. Kubva vanditi nyaya ndakuchedzera ndeyekuti ndine tsananguro dzandakaudzwa nani naMadzibaba Petros, asi vakanditi handikwanisi kukuudza iwe uri wega, baba wako namai vako vasipo. Saka nyaya ndakuchedzera ndeyekuti enda unotora baba wako namai vako. Ndikati aiwa hazvinetse, zvandauya nini nhasi iri Sande nganditese kumasowe. Zvechokwadi takabva taenda tese kumasowe. Baba vaishandira vanhu kumasowe zvekutoti kana inini ndakatopa kutenda ndisati ndabatsirwa inini dambudziko rangu. Zvadaro ngatitase tidzokere kumashure zvishomani. Tsananguro dzaakauya nehanzvadzi yenyu dzadziri dzekuti chii? Hanzvadzi yangu yangonditi inini zvandaenda uku baba vanditi havakwanisi kundiudza inini ndiri ndega. Uya nemumwe munhu mukuru kana kuti uya nababa vako namai vako. Saka iye mudiki kwandiri, saka akaedza kutora inini kundiita munhu mukuru ndisa panzvimbo yani yababa naamai. Ndobva tasvika futi kuna baba nguva yavanga vakushandira vanhu. Zvakabva zvanzi nhasi iwe wauya nehanzvadzi yako, handisi kuda hanzvadzi yako iwewe, ndiri kuda baba venyu naamai venyu. Zvawauya iwe musikana waita zvakanaka. Nyaya iripo ndeyekuti ndakuudza iwewe kuti enda unotora chi baba wako namai vako uye nawo pano. Ndopatichakuudzai dare renyu randaita sei. Handikwanisi kuudza imi muri vana mese, ndoda baba naamai. Kubva tabva kushamba bva ndadzokera kumusha kwamusiwa. Bva ndanosvika kumba musi weSande, ndakazoenda kumba wamusi weMande. Ndasvika kumba musi weMande bva ndasvika bva ndavatsanangurira baba naamai. Baba naamai ndauya kune kwatakafamba takanzi tiuye nemi sevabereki vedu. Baba naamai havana kuramba. Baba vakatoti maita zvakanaka nokuti panopamba tine dambudziko ratiinaro. Ndikati panopamba pane dambudziko rei? Zvikanzi naiwe tiri kungoshaya zvinhu. Ndikati muri kushaya zvinhu zvakaita sei? Zvikanzi mbatya dzedu chaidzo dzekutopfeka chaidzo tiri kuita sei? Tiri kudzishaya. Ndikati saka zvaita zvakanaka nokuti pawanikwa baba vati muuye imini. Saka Friday yacho yakateera kubva ndaenda navo baba naamai. Bva tabva kwamusiwa kubva tauya kushamba bva tanosangana nehanzvadzi yangu. Baba vakati maita zvakanaka, mauya semhuri muri dare. Nyaya iripo ndeyekuti imimi baba naamai nhau yenyu hatizokwanisa kuitaura chi zuva ranhasi. Zuva ranhasi ndine minamato yandiri kukuvakirai. Ndikakuvakirai minamato iyi mudzoka pano musi weSande chainge chiri chishanu chibva taitwa munamato yedu bva tadzokera kumba bva tadzoka musi weSande. Musi weSande vakati kana maakudzoka Sande munouya nembatya dzekupfeka munozodzokera kumba musi wechishanu chechi yapera mune svondo rese makagara pano pamasowe. Kubva tasvika kumba shuwa havana kuramba. Kubva tarongedza zvinhu kubva tauya tasvika kumasowe kubva tagara. Kubva Sande Mande painge pane misi mitatu pasowe raBaba Petros kushamba.
pane misi mitatu yebva wamusi wechishanu ndopaitanga misi mitatu. Saka chikafu chana ndakatakura kubva kumba changu chaita chishoma. Kubva ndati ini ndakuenda baba kumba kunotora chikafu ndichita sei ndichizodzoka mangwana. Baba wakati aiwa enda yenyu munotora chikafu nokuti baba namai, baba vane BP, mai vane chirwere cheshuga neBP. Saka kubva vandibvumidza bva ndaenda kumba musi weSaturday. Ndakaenda kumba musi weFriday. Ndaenda kumba musi weFriday. Ndirakurumidza kusvika pakurapwa bhatiri rangu risati rakupera. Ndaenda kumba bva ndadzoka. Nguva yandakadzoka inini kubva kumba ndakasvikira ambuya vachinzi vashayikwa. Amai vangu vashayikwa pamasowe. Kwa ambuya vashayika sei? Zvikanzi vabvarura tendi because tineka tendi kedu katinako kataigara. Vabvarura pakona petendi ambuya vabuda, tirakuziva vabuda mamba kwedza. Saka hatisi kuziva kuti vari kupi. Apo kwanga kwatove kuma-12 dzemasikati. Ndakabatikana. Zvikanzi nababa ewa usabatikane. Amai vako vanodzoka papi? Pano nhasi havamborare vasipo amai vako vanodzoka. Asi nyaya iripo ndekuti chifonera hanzvadzi yako iwe papi? Iuye pano. Bva ndaifonera hanzvadzi yangu kuti uya kuno kutora kuenda kumusha. Haana kutora nguva refu. Mukomana bva asvika baba kubva vatitora bva vati aiwa nyaya iripo ndeyekuti Madzibaba Petros vakabva vatitora. Tisiyanise nababa wokubereka. Ukangoti baba munobva matange mutora baba Sly. Baba Petros vakabva vatitora vakati nyaya iripo ndeyekuti ini handauda kukutsanangurirai dare ranga riripo nguva yese kugara kwese kuna asingada kukutsanangurirai dare ranga riripo apa zvaita zvakanaka. Dare ranga riripo rabuda regachi pachena. Nyaya iripo ndeyekuti vabereki venyu vane ushereketo hwawakaita sei hwawakaita. Saka paushereketo hwawoita ngoita munamata kuti zvinhu zvibude zvega pachena. Nokuti kukuudzai ndikuona mafamba matenderera nzvimbo dzakawanda muchitsvaga rubatsiro asi hamusi kuita sei hamusi kupona. Saka pazvaita zvakanaka takukwanisa kutanga kurapana nevabereki venyu nokuti chokwadi machiona. Tikabva tatenda zveshuwa tikati chokwadi baba Petros tibatsirei. Chokwadi chamakaona ndechekuti chini? Mai vakabuda, mai vakabvarura tendi vakabuda vakaenda. Kwavakaenda hapana akakuziva. Chakaitika ndechekuti vakadzoka mai vakazodzoka kwakumazuva rodoka kuma5 vatonzi vanhongwa nemumwe mukadzi. Kwaakati akavanhongera kwacho chinhambo. Hapasi padiki pavanonzi vakaita sei? Asi kana tiri kumba vambofambe distance yakakura kudaro. Tikati tibatsirei tiyambuke nokuti dambudziko rekuti tinofamba kumaprofita tinonzwa kuti chakatora amai kuti vazowane kwavaa kune imwe nzvimbo. Zvatinoziva isusu ndezvekuti munhu anogona kunzi asvika kune imwe nzvimbo zvisinganzwisisike, pamwe aenda nerusero, pamwe akatasva bere, pamwe akaita sei. Imi muri kunzwisisa kuti chiimi kuenda kwavo iko kunzi vabvarura tendi muri kuzvinzwisisa sei? Ngatiti tinatsotaurira naye tinatsotaura zvezvazviri. Kuzvinzwisisa kwatakazviita ndekwekudai so isusu pese pataifamba taisvikoudzwa kuti mai venyu vane shavere uroyi. Kufa kwaita vana mumusha zvaingotaurwa kuti mai venyu vane shavere uroyi. Saka pavakaenda takangoti zviye zvatinogara tichiudzwa kuti vane shavere uroyi ndozvaita sei ndozviripo. Ndokuenda kwakaita amai. Imi pamaizvinzwa zvese zvimaizvitenda here? Chinoenetsa ndechekuti kuzviudzwa taizviudzwa asi kuti tiwane zambuko. Taibva tati isusu tikumbirawo zambuko kuti tiyambutswewo. Tongoitirwa kana minamato zvonzi zvaita asi chinenge chaita chacho hataichiwana. Sevana makamboitawo here chatingati chivindi chekugara pasina mai kana kutaura nehanzvadzi dzavo kana baba kuti zvatiri kunzwa izvi munozivawo here? Taivabvunza kana hama dzavo taitaura nadzo vaitoti hatizvizive tikutozvinzwa nemi vana ndimi muri kuita sei muri kuzvitaura. Ndomatauriro aitawo hama dzavo. Tadzoka manje vadzoka musi uya wavakazonongwa vaa kune imwe nzvimbo vabva pamasowe. Chii chakazoitika kubva ipapo? Baba vakabva vati vachisvika vakabva vati vapei mvura vainogeza. Vabva kunogeza kubva vavaitira munamato. Vavaitira munamato kubva varara. Musi weSaturday cho takabva taita pungwe ivo havana kukwanisa kuuyawo pachoto chanchiripo ndokuti hatine misi mitatu. Kubva varamba vakarara. Kuchizonomuka wamusi weSunday ndopavakamuka. Madzibaba Petros kubva vaitira mai munamato. Baba vainge varipo pazvakaitika zvese zvitange tichitogara tese kumasowe inini naamai nababa. Kubva vaitirwa munamato vakaitirwa amai nababa. Vaitirwa munamato kubva tasara tiri papasowe vakati ndaiti ndokusunungurai nhasi Sunday. Handichakwanisa kukusunungurai Sunday. Imi makugara pano kusvika taenda kumusha kwenyu kupi kwamusiwa.
ndopatakagara pamasowe Monday, Chipiri, Chitatu, China, Friday, Saturday, Svondo. Wamusi weMonday Madzibaba Petros vakati haiko zvinozvi takuchienda manje kupi kumusha kwenyu tonobata basa tiri kumusha kwenyu chandoda ndechekuti muzvionere mega handidi zvokukuudzai. Ndikasvika kumba kwenyu ndakunobata basa nezvinhu zvinoshandiswa kupi pamusha penyu nevabereki venyu. Zvinoshandiswa kuita sei? Kuroya, kurima, kudii? Zvanga zviri zvinhu zvekushandiswa pekuroya. Pekurima kurima vane makore vasingatorimi. Kubva hanzvadzi yangu yauya kubva taenda ini nehanzvadzi yangu naivo baba naamai. Baba Petros vakazoteera kumusha kubva vasvika kubva vaimba hozana. Vapedza kuimba hozana kubva vatitwara ibhaketi remvura. Kubva tanochera mvura kumugodhi kubva vanzi munhu wese ngaageze kumeso. Tageza mvura yeye kubva ratakurwa bhaketi kubva tanopinda mubedroom. Kubva watanga kumwaya mvura yeye mubedroom yemwe. Kubva vangonotora bhegi kubva watotanga kubvisa zvinhu. Pavaibvisa zvinhu mbatya dzanzi rimumona kimwemwe pakabva pabuda chimwe chinhu nazvino handisi kana kutombonzwisisa kuti chinhu chocho tingati chii. Zvakatotika chamadzawo isusu kuti chinhu chabviswa muno mumba chii. Chakaita sei? Mbotsanangura zvishoma. Chinhu chitingati chakaita sezvakaita mupurwa. But wainge usiri mupurwa. Right, ndobva chabviswa ichocho. Bva chabviswa ichocho zvikanzi chimwe chacho chatisa. Saka nyaya iri apa ndeyekuti isusu taakudzokera. Tadzokera taakuvhara imba iyi haichashandiswa baba namainge vachinoshandisa imwe imba iri pasaidhi. Kubva vadzokera nababa kuuya kuno kushamba. Vauya kuno kushamba isu kubva tasara tiri kumba bva tanzi mimi china chacho teverai kupi kumasowe nababa naamai. Bva tadzokera zvakare kumasowe. Tiri kumasowe Baba Petros vainge vatori nebasa rekuti pakwaedzera dheiri vaitobva kuno kubhindura vachiuya kushamba vachivakira baba naamai munamato. Vachivakira baba naamai munamato. Zvichisanganisirawo iyo baba naamai vacho vane shuga neBP. Paminamato yavo iyo vaitovakirwa iyoyo yaitobatanidzira nekutovarapawo iyo shuga yavo neBP. Kusvika vakazotisunungura kubva taenda kumba. Mushure mekunge zvazobuda pachena kuti vabuda mutende, zvatsanangurika pamweya kuti pane shavira ngari riri pana amai rekubuda usiku. Ivo amai vane nguva yavakazotanga kutsanangurawo vega here zvavanoziva. Tinoziva kuti vari pano asi toda kungonzwawo kwamuri imimi kuti vane zvavanoti ndinonzwisisa here kana kuziva maererano neshaviro iri. Mai zvino vanoti aine handizvizivi kana zvese zvatiri kutaura izvo kuti vakaenda vanototi havaite sei havazvizivi. Munhu aingoshandiswa nemweya yakaipa. Munhu aingoshandiswawo nemweya yakaipa. Tinotenda pane pakukurukura kwese kwataita pane zvimwe zvamufungudza kuti masiyirira imimi. Apa ndingatongode kutaurawo ndepababa nokuti nawo yakazobuda ndeyekuti baba ndivo vanga vakapiwawo mushonga welaki sezvo mati varipo vanogona kuchitsanangurirawo zvavo. Nokuti nawo iripo ndeyekuti baba ndivo vanonzi vakakapiwa mushonga welaki. Vapiwa baba mushonga welaki vachiri mukomana isu tisati tatomboberekwa 1963 pavakapiwa mushonga welaki neshamwari yavo. Vaiti nehama yavo vanoti yakabvawo kuMalawi ndiyo yakavapa mushonga welaki. Saka ivo vanoti pandakazora mushonga uyu ndaiti ndikauzora ndaiona rima kumeso kwangu, ndaiona dzungu. Saka vanoti ndakaenda kuti shamwari ye ndikaiudza kuti shamwari mushonga wawandipa uyu ndikauzora ndiri kunzwa chii? Ndiri kunzwa dzungu. Ivo vanoti uyewe yakati ndozvaunoita mushonga uyu. Saka ivo vanoti mushonga uyu vakazodzimara vaita sei? Vaurasa ivo baba. Saka kurasa kwavakaita mushonga uyu ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti zvirikonzeresa futi matambudziko mukati memusha. Mamwe matambudziko ataisangana nawo panguva iyoyi yekusaziva kuti rima riri musha nderei anga ari api? Takatasana nemagariro vanasikana vanakomana mumusha menyu chamukuti matambudziko chii mimi? Matambudziko ataisangana nawo ndeyekuti mudzimba chaimo nevarume hataigarisana zvakanaka nevarume mudzimba. Kwataingofamba taisvika seni ndebva ndanzi iwewe ndiwo wakatorevererwa kuti uri mukadzi wechidhoma. Saka idini zvinhu zvaitondinetsawo nokuti imba yangu ndakatozodzimara kutosiyana nemurume wangu. Ndani 10 years ndakatorambana nemurume wangu. Kwese kwataingofamba taingonzwa ushinzi chii? Musha menyu mune chidhoma, iwe ndiwo mukadzi wechikwamba chiri mumusha menyu. Saka mamwe matambudziko ataita sei? Ataisangana nawo. Inini kuti ndirare hope, kuti nditi ndarara hope, ndaikwanisa kubatwa nehope ndichitanga kuenda norara. Nguva yandaipepuka kuti hope dzapera. Kana ndikapepuka kuma 10 kwaitosvika kutochena ndisina kuita sei? Ndisina kurara.
semunhukadzi tinonzwa vamwe vachiti pane zvandaizoona pandiri zvinoratidza kuti pane chinhu chiri kundiita munhurume kana imimi dambudziko renyu pane zvimwe here mamwe masainzi aiti kanoratidza kuti pane chikwambo chiri kushandiswa pamuri? Ini chaingondinetsa nyaya yekushaya hope iyoyo ndo nyaya inyonyondinetsa because ndaiti kana ndikakasika kurara ndikapepwa kana na 10 kana ndikapepwa na 11 kwaisvika kuseni ndisina kana kutombobatwa nehope kwaitoedza ndakaita sei ndakasvinura saka zvimwe zvezvinhu zvaitondinetsawo kuti chii asi pandakauya ndakabva ndatsanangurira baba Petros dambudziko rangu vakatanga kutondivakira munamato iko zvinozvi kana ndikatorara na 7 aiwa ndotomukawo mangwana makuseni nevamwe chote kunze kwaedza motozungudzwa futi andotozungudzwa kwaedza chokwadi ndotozungudzwa zvakare kuti kwaita sei kwaedza chokwadi kana masikati zvezve ndaiti usiku handiti handairara ndikati masikati ndirare paipai handaibatwa nehope ndaingorara zvezve kungoti ndiri munhu angorelaxa ndangozorudza nyama yangu ndakarara masikati asi iko zvinozvi kana ipapa ndikati ndakunorara ndotogona kutomutswa nenzara saka zvinonakidza sei kurara? Kurara iko zvozvi ndakutozvifarira sezvinhu zvandisingaite nguva yese iko zvozvi nga ndakunorara aiwa ndakunyatsorara saka ndakutofara nokuti munhu unofanira wana wangu kuzorora. Kushaya hope kunobohwa sei? Kushaya hope kunorwadza pana chinorwadza kuti unofunga kuti vamwe vanhu vakatorara shuwa mwari kutorota iwo wakasvinura kushaya kuti ndakasvinura ndikutaura nani hapana wandikutaura naye saka ndinotenda baba Petros padambudziko ratati tinaro mhuri kuti iko zvino zvaiwa ndakutorara. Tinotenda kune vamwe vanhu vachiri kutarisira chipostori pasi munoti kudii? Kune vamwe vanhu vari kutarisira chipostori pasi ndototi vakasara nokuti ini ndiri mumwe wemunhu ndainge ndichitotarisirawo chipostori icho chipasi. Sure here chokwadi because kana pandakatotanga kutouya kuno kwaMadzibaba Petros ndaitenge nditori nerasta musoro ndaitenge nditori nerasta zvokutoti zvekuudzwa zvekuti kupostori nguo chena izvi zvinhu zvona ndisingatodi muupenyu hwangu kunzwa ndaitofarira kutoenda kune mamwe machechi aya anodawo zveku chena ndo machechi andaita sei andaida kuenda asi pandakauya kunoko ndikutoona kuti rasta yeyeka yaitondi pamwe ndo yaitokonzeresa kuti vanyoramba vakandiataka saka ndichandoda kukurudzira kune vamwe vanhu vachiri kushora postori ndoti vasikana ana mai ana baba vakomana postori yakanaka nokuti pane pamwe pekuti unoenda unotsananguriro zvaunenge watsanangurirwa asi dambudziko racho hariite sei hariperi kana neniwo ndakasvikawo musituation yakadaro kuti ndaienda kumapostori ndichipiwa minamato kupiwa machira ndichisungirira muchuno mamwe yetu nhanzi chiraramo chako ndogara ndakasungirira jera muchuno kana dzingave n'anga mukati memusha wedu aiwa n'anga dzakatopinda dzitoti tabata zvinhu tabvisa zvinhu asi matambudziko aya aingoramba akaita sei haana kutiperera matambudziko aya paingoramba tichingochema nechinhu chimwe chete ichocho. Tinotenda zita mamandudza zviya munonzi madzimai ani? Madzimai sarudzai. Handiti kuri ripa ikoko chirinoti ndiroro ndiroro rimwe chete. Sarudzai ani? Sarudzai Mutambarika. Aiwa tinotenda zvikuru. Kumusha ndekupi? Kwamusiwa. Kwamusiwa ndo kwamunogara nevabereki ndo kwakaitwa minana ino kwakadzurwa zvino. Aiwa tinotenda zvikuru nekuti pauri kureka timbotaura nababa naamai. Tinotenda iye zvinezvi mazouya nemhuri mazenge muri pano pamasowe pari kuzonzi pane zuva riri kunziwo mweya werima iwoyo wakakutakurai mukazobva pamasowe mukazodzoka imimi makunzwawo sei panyama yenyu nepfungwa dzenyu chaidzo pari zvinezvi? Iko zvinezvi pfungwa dzangu inini ndiri kutofunga kuti chokwadi nekuti kana kuziva kuti ndakabuda sei kana kuti ndakaenda sei handina kuzviziva. Ndakazoti paenda andofunga ndakazosvika yamauro here wana watambura so ndakaita hawana kundibvunza zuva iro rakati ndoti kubikira kudya ndikobva ndangocha ndapedza ndikobva ndati ndakuda kurara handina kuzabuda kwandakaita kuti ndakabuda sei ndakasvika ndiri kupi aiwa dai kwanga kuri kuti asiri madzibaba dai ndakafira musango ndasingazvizivi. Mumusha menyu pane zvakazoitika zvakazobviswa mumusha mungatsanangura here kuti magariro amaingoitawo mazuva ese mwanasikana wenyu ataura kuti maingoshayawo zvinhu pamba ipapo mamwe matambudziko amaishaya nayo aikukadzi kaimimi kunyange mamusingazivi nezvemabasa erima ndezvipi zvimwe zvaikunetsai zvaiitika mumusha menyu? Muzukuru zvaindinetsa ndezvekuti togona baba vatesi taishanda tinotenga zvinhu zvemukati aikona wonditengera ini totenga ndichinikika zvakandishamisa ndikuti kuona kuti ndikaningirika zvinhu zviyezvi zvanga zvakawanda musaoti zvakandifanira zvakafanira tozoona hapasisi ndosara nechandakangopfeka kushaya ndichiudza baba ndati sekuru unaiti ndikushaya zvipfeko zvangu ati
tagara kudzimba kubereka kweso handisatamboni zvavo ndikati aiwa ndizvozvo ndikati aiwa handisatamboni havasati nesekuru kati kana ina ndisatambozvona kusvika nanhasi zvipfeko zvacho ndinoti ndinotenga aiwa ndinozvishaya kunze kwezvipfeko zvimwe zvaiitika mimwe minana yaiitika ndechi aiwa uri muzukuru ngati tiri kubatsira vamwe vanhu vasununguke nekuti handi mukutaura kuti manga muri murima musingazive zviri kuitika saka kune mumwe futi ari murima saka mukatsanangura anobva atanga kufananidzawo obva kuti zviri kutaura gogo izvika ndo zviri kuitika muupenyu hwangu uchitsvagawo baba Petros kuti aite se aiwa regerai zvenyu kunyara tiri pachakafukidza dzimba matenga saka taiti tikatenga ndaiwanza zvokuti kana hembe chaidzo dzimwe hamuna aiko kana zvikurusa nanhasi tinogara tichinetsana kuti wakanditora zvinhu zvangu wana vanogona kunditengera amai taona zvipfeko zvinhu zvakanaka fani aiwa maita mai aiko saka ndaiona musina randee ndakapfeka racho ndiroro ndonoti ndonochinja ndaona hapasisina ndinodambudziko rako kukurwara panga pasina kana kurwara kurwara ndaingorwarawo ko pane zvimwe here zvokuti maimborotawo kune vamwe vanoti ndakarota ndichidya nyama vamwe vanoti maimbosangana nezvakadaro panga pasina iye zvinezvi tinoti mhuri yasunungurwa muda kuti chii kune vana venyu vanga vasingauye kumba nekuda kwokuti vainzwa kuti amai vanobuda usiku ndinotenda atezvara vangu Madzibaba Petros still vari kungozvifambira kufambira kukomana kwasikana aiwo handiti muri kutotarisira kuti vana venyu vaitewo dzimba vagare zvakanaka vakomana vaitewo dzimba naiwo anga nemba yake vana vake 4 still hapana chandaiona chakaipa kusvika nanhasi iko zvino zvekutondirwadzawo futi tiendezvo endezvo ndogozobereka vana aiko ndodya ndizvo zviri kundinesa zvisingamboita pane vana vakashayika vatatu vari vana venyu vari vana vangu nemuranaoita varume vaviri murume wacho ndiye samutsananguro imomo ndo muri kubuda kuti zvinhu izvi ndo zvakazopedzisira zvakuti vana vaparari aipapa wana vanga vatomboparara kare aiwa tinotenda netsananguro saka imunoti kudii kune munhu manga muchinamata uchipostori here nguva yese taienda tese nemhuri yangu umaenda mese nemhuri yenyu naika asi pakusunungurwa nekubatsirwa pamazosvika pamunoti kudii kuna Mwari hakuna Mwari ndinotenda iko zvinezvi wana wangu havachasvike kumba pamusoro kunzi amai ndiye murendi apedza kudya inyaya yaitaurika yese Madzibaba Petros vasipo handiti haina kutanga izvinezvi maziyana Madzibaba Petros vakatorega kuuya musati maakuzivana navo saka ivo vari kuti chii neminamato yamuri kuvapa marenge nekusaushanyirwa kwamuri kuitwa nevana vari kuti muri kupiwa kundiso here naMadzibaba Petros kuti mugozosangana kane vana venyu vachidzoka aiwa vari kudzoka vakatipa kundiso handiti aiwa tinoramba tinamata kuti vana venyu vabatane nemi zvinorwadza kungobereka mwana obva azoregera kuonana neyo zvakaoma handiti baba wangu ndimune mudzimai wenyu akazvinakira kwa maida kupfuma here muri mukomana makutsvaga mishonga mishonga ndakutsvaga inini kuti vakwadi ndakada kupiwa ipapo ndaisensatsavita mukomana ndo anobva kumalawi alishamali mshonga unosenza zalake yakuita sema ndikudzeva trakita safunga ndo trakita chinodova motikari akadai wasingupa mshonga unoita zalake ndo ndakasenzesa mshonga kumazuva mashoma ndikasenza mshonga wacho ndaona masango kusaona zvakanaka ndikamuti shamwari zvinhu zvakwasi kusenza mosha ndikuita demo dzimwe nguva ndichakwanisa kudzinga basa nemabhona nekuti bhona anga achipenga mazuva saka uye ana kunisanze ndichakuchinjira mushonga wacho akazondipa ndikafana lasi maona kuti hazvisi kutiita kune vari kukura ima munhu wechikuru masenior citizen matone vana vakura vazunguru vatovepo kune munhu ari kufunga kuti anofanira kuwana mushonga kana kuti welaki kana kuromba munomudzidzisa kuti chiime ndikaona munhu akadai achitosa dambudziko racho ndamudzori shamwari dzanga nazo zomusvaja
kutotsvaga kuchechi unyanamata kungaita zvakanaka. Sezvamakaita makagara marasa. Ndaganda rasa nguva yacho kubva kurasa kwandakaita dambudziko ndakutaura vana kuti aiona zvakadai kwandiri aiwa ndaisenza zvakanaka kana kubuda kwatakaita iko kuti mapurazi apo ndakasenza kulekichiwezo kana chekuzenozere kuenda kunotoona ndaisenza trakitera hana kuzoona dambudziko ona demo akasvika mazuva kuti mazuva anya akwana endai munozorora saka ndamazi kuti kusaka muchakwanisewa Saka kuna Madzibaba Petros nekupindirawo nekushanda kwavari kuita vachiuya mazuva ese vachizovaka minamato mumusha menyu munotiwo kudii? Ine tinotenda apo Madzibaba Petros aribatsira chaiko pakuti kana kunamata hazvina basa kuti ndokwira kukombe ndichiuya kushamba mari yacho ukaiwana unokuya kana usinawo kana ukaenda 2 kana kuenda 1 unozondikuita kushandisa Baba Petros aribatsira chaiko. Tinotenda. Mungakurudzira kuti vanamate here pasangano pasuo raMadzibaba Petros? Se kana ikoko ndikugara konosiwa kana ndikasvika mazuva apera amanga achitomubva kuchechi kare kuya kuti ndomutoshama chechi kuri kuna mazanene ukatoenda ikoko ungaita zvakanaka kana pane zvinokunetsa. Tinotenda. Aiwa, ndinotenda nehurukuro yataita baba. Handiti hatina kumanikidzwa kuti titaure tesandi mataura nechido chenu. Aiwa, ndinotendawo neniwo kuti mundiwanise mukana wekuti ndikurukuro nemi. Chidzidzo chatinenge tichida pamune muchikurukura kudai kuitira kuti vamwe vanhu vari mudzimba umu vari kushayawo zvipfeko zvavo. Handiti vamwe vana vari kutadza kugara nevarume mudzimba umu vazvitsvage vauye kuna Madzibaba Petros vazoita se vazosunungurwa. Saka ndiri kutendawo nekunditendera nditaure nemi. Maita basa baba namai. Tete maita basa. Tinotenda rege hangu tichitaura Madzibaba Petros. Tinotenda. Madzibaba Petros Mwari vari kuita mabasa akasiyana siyana panapa, mamwe acho mashoma nekuda kwevanhu vari panapa vatakwanisa kubata nhasi. Vari kupupura kunaka kwaMwari. Mungatsinhirawo muchizadzisa kuti mhuri iyi yakauya nekuda kweuroyi hwavaitsangana nahwo mumusha mavo vakasvika sei kwamuri? Ya, ndinotenda Mwari ndo chinhu chekutanga. Chechipiri tisingarasike nyaya yatiri kutaura nezvayo. Vanhu ava akatanga kuuya mwana wavo mukomana sekutaura kwaita hanzvadzi yake. Mwana wavo mukomana auya, isusu pamweya takaona kuti baba vane mushonga wavakapuwa 1963. Asi vana avatenderera vasvika pakutiza pamusha. Ndichibva ndaona kuti zvakakodzera kuti ndidzoreredze vana vadzoke kuna baba wavo naamai pamusha. Ndichibva ndatuma mukomana, enda unotora baba kumusha vadzoro vauye pano pamasowe naamai, sezvo amai vako nababa varipo vapenyu, mhosva dzavo vanozviziva. Mukomana achibva ati ndiri kuenda. Ini ndasara iva ndaudza vadare kuti uyu munhu haasi kuenda, ari kutya kuenda kuna baba kumusha nokuti akanga aine mudzimai wake. Saka vadaro vanhu ava vakaenda kumusha zveshuwa. Kubva vasvika achibva audza hanzvadzi yake, ndinokumbira hanzvadzi tiende kumasowe. Vasvika kumasowe takavadzorera bheki kuna baba naamai. Vachibva vasvika kumusha, ndichataura nyaya ino kuti nhoroondo yacho yakarebesa. Saka ndichataura ndichidimbura nokuti nguva yedu chaiyo yakatikoshera. Vachibva vasvika kumusha kuna baba, vachibva kuti baba naamai ndinokumbira kuti muuye. Vauya pamasowe, ndakabvunza kuna baba, baba imimi mune mushonga here wamakabata? Zvakanzi kutaura chokwadi handina kubata. Ndakati asi mutumwa wakudenga andiudza kuti makabata mushonga musati mabereka vana venyu vadiki nemushonga wamakabata. Baba vachibva vatiregedzai ndimbofunge. Ndikati amai venyu ava vanotomuka usiku, vanobatwa nevana. Saka panapa toda kubvisa shave riri pana amai, toda kuita munamato go back to sender pana adzimai venyu ava. Adzimai vacho vakatanga kuvhumuka vachitaura pamberi pevanhu, vana vangu vadiki vari kumba havana kudya, ndina kubikira vana ndoda kudzokera kumba, vachisungwa nevapostori vatakanga tinavo panguva iyoyo, vachirambidzwa kubuda. Saka pakachaya 3:30 kana 4 ndo pakabuda amai vamutendi vakaenda. Vanhu vangoti vanhu vese vakangobatwa nehope, amai vachibva vatoenda. Vaenda takatozonamata kuti vawanikwe nevamwe amai vatori nechigaro kushamba. Amai ava nditori nechigaro chakanaka kunyika yedu yeZimbabwe yeZANU-PF.
ndo vakazonhonga amai vachibva vaenda pamasowe. Vakati amai ava ndavabvunza kuti mabva kupi ava sikuziva kwavabva. Vakatouya naamai ava pamasowe vachifungidzira kuti isusu hatisi kuvazivawo. Tikati no amai ava tatonamata kuti vadzoke tinokutendai Mwari waita zvakanaka. Saka mbuya vanga vari kutaura semunhu akura vakavhiringidzika mabasa akawanda. Makatarisa pana sekuru ava dai ndakuratidzai panguva yanga muchitaura navo. Sekuru ava vakarumwa nzeve, vakarumwa chigunwe naamai ava. Because zvaiti zvikavabata vanotanga kurwisana, votanga kutorumana zvokuti amai vangadai vari mujeri vakasungwa nemapurisa nenyaya yekumbodembura kwavakaita asekuru ava Nzeve. Kake chitu Nzeve ichidambuka ava neimwe Nzeve pepe mukavacherekedza kana maakubva apa. Saka pari zvinezvi tine vana vavo vanga vasingatodi kusvika pamba. Vana vavo vaakusvika pamba. Vamwe vachiti hatirinawo nezuro pano pamasowe. Vakati tinotenda basa rese ngarisa richo mumwe amukira kubasa kuseni kunoko atodzokera kubasa kushamba. Ndikati aiwa tinotenda Mwari kana vana magona kunzwisisa zvokuti vana ava kutaura panoperawo mwedzi uno vakutanga kuchengeta baba naamai nokuti vana ava havachamuke usiku zvavaiita nokuti basa ravo ranga riri kumuka. Vana vasikana vakadzoka nevamwe vanga vari kuSouth Africa, vamwe vanga vari kupi vakadzoka kuvarume, vamwe vanga vakatogara zvakanaka. Kutori nevana vaiva nezvirwere zvekudonha zvokuti panapa tine nguva yatichazokusanganisai nemwana womukomana akasiyirwa naamai vanga vachitaura pamusoro pebasa raainzwa nezvaiitika kumba kwake nemudzimai. Zvokuti mudzimai wacho kuti atende kufamba nababa ava kunwa mvura yepamba pavo vakutotenda izvezvi inini ndavabatsira. Saka inini kusaidi kwangu neimwe nzira ndiri kufara. Ndinozviziva kuti chokwadi chinonetsa kubuda pachena saizvizvi pavanhu kuti inini ndakabatwa nemukadzi wemunhu inini baba Petros hazvitaurike zvinonzi vaindipomera kuti ndozvandiri kuita. Zvimwe chete neuroyi, zvimwe chete nekubata mushonga wakaipa. Hauwane muridzi. Chinokwanisa kuwana muridzi imari nezvinhu zvakanaka zvakaipa zvisazviwane muridzi baba. Hazvina kana muridzi. Ipapa paimimi kutokubatai nemhosva apa munotaura kuti aiwa ndaipomerwa mhosva asi mhosva iri yenyu. Saka shoko randora ngotaura chete ndiri kuti ndiri kutenda Mwari nokuti tine zvinhu zvinobatika zviri pana baba ava naamai zvatiri kukwanisa kuwana pavari. Rwendo rwataakuda kudzokera ndorwokuti ivo kana vaenda kumusha vachienda kundotarisisa zvinhu zvavo pamusha pavo zvavaishaya nekuti minamate yacho tatoikombera nhasi. Saka matrauzi, mapendi nezvimwe zvaishayika pamusha vaakuchienda kunosangana nezvinhu zvipi nezvinhu izvozvo zvokuti vanhu ava tichavadzosa futi pachena vaakupupura ivo wega kuti Mwari wakatiitira izvi nezvizvi. Saka ndakaona zvakakodzera kutora vanhu ava ityiwa nemhuri kuti ndiwirirane navo ndiite muyananisi wavo nevana vavo. Handina kuvapesanisa nevana. Vamwe vaitoudza vana vavo kuti musafe makaenda pamba apa munopera kufa. Asi ndakwanisa kubatanidza rudzi rwevanhu vanga vasingawirirani. Muroyi nemunhu akanaka kumubatanidza kuti vese vave vatsvene vayanane. Ndo basa rataita apa. Vatakurukuruka zvekare chinhu zvakabviswa pamusha pamukade kutsanangura nezvazvo kutsenera pane zvachitaurwa nemwanasikana wavo. Right, isusu chatakaenda kumusha kunoita hatina kusvika pamba pavo takabvisa zvinhu. Takasvika tichibva taimba hosana. Izwi rekudenga richibva rati baba tinokumbira kuti muzunze monaki yenyu iyi. Makabuda kanhu baba kuti ndiri kanaka kuti tikagarwe tikati kamuka kanga kakadaiso. Kamuka aka kuti tikampurwa ina anotombonzwisa asandaona kamuka kakadaro kanga kaine rurimi rwakareba kudai. Asati paupenyu hwangu hwese kubva ndichikura kusvika pano pandiri asandaona kamuka kakadaro. Kachitofema kanofamba. Kachifema kachitofamba. Kari kapenyu. Izi tichibva tazokatora kanaka tichibva takaponda. Tichibva tazoona kuti no sezvo zvinhu izvi takwanisa kuvaburisa mazviri chiregedza titore vanhu ava tivaise padhuze kuti vangaurayiwe nevana. Kutaura chokwadi kudai mwana waugotwe akasvika pana pane zuro anga ine hasha dzekuti vanhu ava anga asingatodi kana kuvaona. Kana pavanga vari pamasowe aipfuura nemurodhi mutara asingatarisane nababa wake naamai vake. Achitobvunzwa nehanzvadzi dzake kuti sei usingaoni baba achiti ndiri bhizi nenyaya yefiye yekuziva udzamu hweuroyi nemabasa akashata anga ari pavabereki. Vamwe vanhu vari kusangana nematambudziko akadai so vari kunzoko mukavakurudzire kuti shoko randinokwanisa kutaura ini wakauya kwandiri ukava pedyo ndinokwanisa kukubatsira.
wakava kuuk nekupi kunyangwe nepasi rese. Ndabatsira vanhu vakawanda kunyange vasiri muno muzimbabwe. Vamwe vari kutondiona izvi vakutoziva kuti munhu uyu tanga tiri kufunga kuti haasisiko ariko. Titori nevamwe vanhu vatakabatsira vakabuda mumatambudziko ekuroyiwa nehama dzavo. Hama dzangu varoyi chaivo varoyi variko. Ukaona uchiramba kuti hakuna varoyi, hausati waroyiwa. Ukaroyiwa zvakanaka uchakwanisa kutenda kuti mweya mutsvene uriko unondibatsira. Saka kurudziro yangu ndeyekuti kana uchida rubatsiro uya kwandiri. Vamwewo ndovanozoisa maplease call baba Sly ekuisa please call yekuti inini ndifone ndimukwanise kumubatsira. Please call manje haiswe nemunhu ari kuda kubatsirwa, asi wakauya ndinokwanisa kukubatsira. Ipapo panapa tinetori nevamwe vanhu vakabva munzvimbo dzakasiyana vatabatsira pano. Hatisati tapedza nezvavo, saka havakwanise kunge vachikurukura nyaya dzavo dzekuvabatsira kwatavaita. Nokuti hatisati tapedza navo. Asi kana tapedza navo ivo kana vati zvakasununguka kuti vazivise hama neshamwari nevamwe vari kupi nevari kupi kuti vazive kuti tiri kuita basa iri hatisati tarimira. Tingade kuziva kuti vari kunze kwenyika vanokubatai sei? Phone number dzangu dziri pachena, handichinje namba. Ndine nhamba yandakapa vanhu pakutanga patakamboonekwa pasi rose tichiita basa guru remweya mutsvene. Namba dzangu i0774 755 371. Ndinoda kudzidzokorora zvakare nokuti kunyange ukandiona ndakakotsira ukandibvunza phone number iwe nditori kuhope ndinotokuudza kuti namba yangu ndeyakati ndine makore nephone number imwe chete handichinje. 0774 755 371. Phone number dzangu kana uri parefu neni unoshandisa video call tokwanisa kutaura tese. Nechikonzero chekuti mumwe anotokuba nhamba dzinobika kadzi dzohaikwa. Wotofonerwa kuti ndini vari baba Sly zvavo, ndini baba Petros ndiri kwakati huya ndikubatsire. Iwewe ita zvakati ndikubatsire. Munhu ari kukubatsira iwewe naiye hamuzivani. Saka kuti tizivane kana usingakwanise kuuya unofona nevideo call ndokwanisa kukupa rubatsiro. Uri kwauriko kuti tinokwanisa kukubatsira. Tinotenda. Ngatiti ko vari muno muZimbabwe vachida kuuya kuzokuona vanoita sei? Vanotanga vaisa appointment here kana kuti vanongouya kumasowe, munozvifambisa sei? Tine zvinhu zviri pakawanda. Tine mumwe munhu asingakwanisi kusvika pano pamasowe apa. Munhu anenge achida kundiona iye neni tiri vaviri kuti akwanise kuwana rubatsiro. Anokwanisa kundifonera. Ndomutsanangurira kuti famba wakadai zuva rakati ndakasununguka uya ukwanise kuwana rubatsiro. Munhu uya anokwanisa kusimuka ouya toonana. Kobva kwati inini ndingoriwo munhu njee handisi kuda kusvika pamasowe. Tinenge tichikukurudzira kuuya pamasowe pane vamwe wowana rubatsiro pajekerere. Vamwe vako varipo. Asi kana wati haukwanise kuuya pamasowe? Kana wati hausi kukwanisa kuuya pamasowe tinokupa zuva rinoenderana nevanhu vakadaro. Fanike semacelebrity hatidi kuoneka. Kana musingade kuonekwa manje. Kana musingade kuonekwa manje tinokutsanangurira kuti zuva rakati rakafanana nechipiri kana nemande, mazuva iwaya mazuva maviri handishandiri vanhu. Mazuva ano handisi kushandira vanhu every day. Musi wemande nechipiri tinokwanisa kupa vanhu vari muno munyika kana we-1 on 1. Yes. Tinotenda. Zvakanaka. Zvakureva kuti pa-1 on 1 apa ndo vanouya kwamuri here kana kuti munoenda kwavari? Ina handikwanise kuenda ikoko, ivo vanokwanisa kuuya kunoko. Tinotenda. Saka 1 on 1 inozoitirwa pai? Kusisa sita kubuda pachena kasi? Imimi kana musiri kuda kubuda pachena tinogona kusaenda kumasowe. Munogona kuuya kumba kwangu kana takuongororai kuti muri mushandirwe here. Nokuti pane zvinhu tu munogona kuita 1 on 1 yekuti musiye mandipfuura nepfuti ndife. Kozoita kuti mune dambudziko. Saka tinotaka tabvunza Mwari kuti munhu ane dambudziko here. Toita kuti auye pamba here, ngaauye kumba timubatsire. Pekuti musvikire mugare tikupei rubatsiro takakugadzirirai pakanaka paripo. Vamwe vataura panapa vakauya vari vanhu vato vaita right off vakabatsirwa.
tanga tida kunzwisa kuti vamwe vanhu vangauya kuzobatsirwa muchidimbu kuna Madzibaba Petros vanhu vane matambudziko akaita sei? Baba tine zvirwere zvakawanda zvatabatsira. Panapa titori nemumwe munhu watichati imimi mumuendere ku area kwa Chief Masembura. Akauya asikagoni kana kugara kadembo kamusana achitonza amuki asi takakwanisa kumubatsira. Saka tine vanhu vari kurambwa nevarume, vasikana vari kurambwa nevakomana, kana vakomana vari kurambwa nevasikana vavo, munhu chaiwo unenge uchida. Tine vanhu vari kudzingwa mabasa zvisinganzwisisike. Tine vanhu vane mamines, tine vanhu vane mabusiness, vane mashops. Tinokwanisa kuvaitira munamato. Haisi nyaya yekurwara chete, nokuti pakurwara apa unozoda kudya kana kunwa mvura. Tine zvinhu zvakawanda zvatiri kushandiswa naMwari, zvimwe zvacho kuzvitsanangura zvinotoda abatsirwa achikwanisa kutsanangura. Inini ndakabatsirwa so. Asi tine vanhu vakawandisa vatiri kubatsira kusanganisira nemamwe matambudziko amuri kunzwaya euroyi. Tinotenda. Tiri kuti imi mabatwa nemweya wasatanism. Satanism chaiye yakubatai muri pachikoro, muri papi, kana kuti mwana wenyu apfekedzwa madhimoni esatanism. Tine simba rekutorayira mweya wasatanism uchidzokera kwawakabva, mwana wedu achisara ari right. Tine nyaya yekuti muri kuvengwa pabasa pamuri kushandira, kana kuti muri kushanda basa renyu harisi kusimuka. Tine munamato watinawo wekuti basa renyu rikwanise kusimuka, muitirwe zvakanaka. Zvese izvi mabasa mazhinji atiri kuita. Saka inyaya chete yekuti masvika vanhu vedu varipo vavashoma, vamwe vabuda, vamwe vaita sei. Asi mungadai manzwa nyaya dzakawandisa zvekutoti imi ndima itozotiza muchita hapanapa hapasi kugarika basa racho harisi kuita. Tinotenda. Tamugurira 2024 tichitenda Mwari atitendera kuti tigone kupinda mari. Tichingotarisawo zvedu munyika yemwe yatichienda kumberi uku. Gore rino rakamira sei? Ya gore rino ra 2024 gore rineri rine nzara kune vanhu vari kurima. Saka pane vanhu vane nzvimbo dzakasiyana siyana vachakwanisa kukohwa. Gore rineri zvakare igore rine zvirwere zvakawandisa zvichangomuka, zvirwere zvana kensa, zvirwere zvegomarara, zvirwere zvemafuru, zvirwere zvevanhu vekupenga, matsaona chaiyo. Nyaya yematsaona yemaaccident ndakaiprofita tisati tatombopinda mukati megore rineri. Takaiprofita kutanga kwegore rapera muna December, tichitaura kuti accident dzichawandisa muholiday yaDecember semafira anga ari kuti vanhu takazvitaura kare. Saka izvi zvichiri kuenderera chikonzero. Tine vamwe vana vadiki vari muno munyika vakuda mari nenzira isina kunaka, vari kuenda kunorombera kuti ropa rideuke rakawanda. Pakudeuka kweropa pari kuzosimuka mweya yakasiyana siyana ichienda kunopfeka muvanhu, zvokuti munogona kungomuka muchipenga nemweya wemunhu wamusingazive, nokuti mweya uyu wakungopotera muvanhu. Saka zvese izvozvo tinenge tichida vanhu kuti vauye vange vachikwanisa kuwana dziviriro mugore rino ratava. Tinotenda. Uye chimwe chinhu chandinoda kutaura, gore rinogadzirirwa. Gore vamwe vanhu vanoda kuzonamata gore rapakati. Haukwanise kukohwa iwewe, vamwe vako chibage chavo chakura, iwewe unokwanisa kukohwa chibage chawadyara chiri kuenderana nemumera une vamwe vako. Asi ukadyara chibage chevamwe chakuoma hauna goro unowana. Saka ndiri kukumbira kuti kune vanhu vari kunditeerera tikwanise kunamata kunyange uri pauri ipapo, uchikumbira kuna Mwari, Baba, ini ndiri chisekwa chenyika, ndiri kunzi ndirirombe nevanhu, ndisimukewo. Dai Mwari mandisanganisa nemutumwa waMwari ndikwanise kusimuka kubva muurombe ndiendewo pakanaka. Aiwa, tinotenda neurukuru yataita naso. Dai Mwari atiitira zvakanaka. Indonzi mukoma Sly simbi yebasa. Aiwa, tinokutendai Baba Sly. Ini ndinoitwa Baba Petros vekubhindura. Vazhinji vakandinzwa nembiri yakanaka chaizvo yebasa rataitana. Nhasi tichiri kuita basa iroro kubhindura kuTrojan mine, inzvimbo inozivikanwa nevanhu vakawandisa. Inyaya yekuti pane zvinhu zvitane masangano munzvimbo dzakaita sei dzakasiyana, asi tiri muno muZimbabwe, tiri muno mubhindura. Kubhindura ndokumba kwangu, handibve mubhindura. Zvokuti mukatonzwa munhu achikuudzai Baba Sly kuti havasisiri kubhindura mheno kwawakaenda, munhu iye anonzi munyepi. Takadzoka kune vanhu vanoverenga bhaibheri tinoiti heresi. Isati verenge zvedu bhaibheri, iheresi, vhangeri remanyepo. Tinotenda Baba. Aita basa.
tishongedze muviri baba tanyere baba tanyere baba tanyere baba tanyere tishongedze muviri baba tanyere tishongedze muviri baba tanyere baba tanyere baba tanyere baba tanyere tishongedze muviri baba tanyere tishongedze muviri